kuti chidokwa chekuti muzoendesa Chigunwe, mutengese Chigunwe, zvakafamba sei? Inini ndiri single mother, ndine vana vangu 3. Saka takangonozvingotenderawo pamasocial media ndikatora sekunge chinhu chiri right, but izvezvizvi ndakudemba. Chii chakuita kuti mwe muchidemba atete? Ndakaenda musi wechitatu ndikanobviswa kagumwe kadiki kekulesa. Kubva ndapuwa mari yangu zvakanaka-naka. Wanga uri musi wechitatu maraundi 11-12 somewhere there. Saka ndazodzokera wane mhiko dzavanotaura uye zvigumwe zvikwa zviri kuendeswa sozvo kunoshandiswa chii, kutori nevamwe mashona ndo munotokomuniketa mushe. Wechitatu ndonga ndakangoti china vandada kutraya kunotsvaga stendi kukanzero yekuzenguza fondo bva ndanoshaya, but mastendi ari kanzvo ndakashayawo sei. After ipapo Saturday ndongoti Friday mausiku ndo pandakatanga kuzofamba mukati mekagumwe kangu. Ndatarisa kudai ndokona pachibudatu makonye tudiki. Saka mangwana acho Saturday masikati papa kubuda mahombe black zvimakonye zvine muswe. All right. Saka pari kurwadza here pakamira sei? Kurwadza chero paunodimbura pacho vanotanga kumwisa zvimwe zviripori mukabhodhoro hazvirwadze hazvii, but kapain unozokukanzwawo kekuti pane kanhu kabviswa pandiri, but kurwadza zvokuti pain hazvirwadzi. Ngatitarisei kuti mapuraizi acho akamira sei, tichitarisa kuti mimi kagumwe kadiki kakaenda ne10,000. Zvigunwe zvakaenzana here mapuraizi azvo? No, zvigunwe hazvina kuenzana because pane toti unokwira mudenga mune marooms acho ndakatopinda tikapinda 343. Saka zvigumwe pane vamwe wangu wakatenga kukadiki-diki tichibva kukadiki-diki pacho chinokubva kuchidiki zvakatosiyana mapuraizi kusvika kuchihombe. Alright, saka tombotarisa isusu kuti mhiko dzakamira sei, sekuti ndambonzwa mumacharo kuti mhiko dzacho dzakaoma. Mhiko dziripo dzakamira sei, tichitarisa chironda ichocho kana kuti pamwe maguru apo? Mhiko dziripo ndedzekuti haufaniri kugara usina boots mugumbo, wakavhara masokisi ako, nekuti wakati hanzi kusvika murufu hapapore, chero ukaenda kuchipatara hapapore because watozvisacrifice wega. Saka after ipapo ndakazoreresa ndikati ndofunga inenge satanism iri kuitika, but ndatopinda mazviri, saka handisi kutozivawo kuti ndoita sei. Right, ndinomba ndatora namba dzenyu ndadzichengeta pano, chakweza tinge cheramba chikurukura tese. Mazera amakasangana nawo ikoko akamira sei, nekuti zviri kuitwa muno muHarare asi mataura mukati hamukwanisa kuti mwe muchidurira kuti ndepapi pacho. Mazera ari kuenda ikoko, mazera akaita sei? Inini ndichitasa vanhu vanga variko, inini now ndine 26, but vanhu vanga variko handifunge kuti vanhu vechidiki 2 vandakaona, varume nemukadzi 1 havatova vechikuru. Ndingangovaise kumazera ekuti kuma 40-45, but mukadzi ndomisa kuma 30 something ko. Ewa, ndinotenda atete, ticharamba chikurukura nchimba kuti mhuri yeZimbabwe kwasa tinge chijekeserwawo kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Asi 10,000 munayo zvenyu? Mari ndichitori nayo ndati ndashandisa, ende mumasomo angu ndiri kuonawo sekunge mari zveshuwa. Ende ndenge iri nyowani, I don't know kuti mari dzacho vari kunyatsodziwana kupi chaiko. Zvakanaka itete, tinotenda zvikuru nekugoverana nemhuri yeZimbabwe. Ndicharamba chikurukura nemi tichiona kuti zviri kufamba sei. All right, maita basa.